Monday 11 July 2024 nasi makabatire kwa vateereri manyama icho kwade muri yeZimbabwe rikandibva ndareva ndiri mukati mekureva nekupfapfedza nekutsudzura dziri kuitika matima navose enyika ino ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima navose enyika ino muri yeZimbabwe dzandakapakata ndiri mukati mekureva muri yeZimbabwe pazuva ranhasi ndoda kumbotanga kupinda mukati menzvimbo yandinochivedzera kuti Heathcliff, Antananarivo, Madagascar, Borodero West, iHarare. hanzi kulili kwa Kosi Gabela pane mhepo kana mweya wapinda wekuparara kwedzimba asi zvichikonzerwa nezviri kuitwa nevagari vemunzvimbo. Right? Chokutanga pane murume akaita mbiri yokutora madzimai evanhu kusvika pazuva ranhasi kuti iye pabasa chepo anga asisawanikwe. Amai vakakwanisa kubuda muimba ine 7 rooms kuenda kutogara murumu 1 iyo chinyanya kuti vabatwa kuti pakushandisana umwe achienda kumhiri umwe achienda kumhiri but achitora mukadzi wemumwe. Izvo zvanga asisawaniki pabasa. Pobva paite imwe nyaya zvakare yakanetsa yekuti murume anofamba nekombi akangosvikirwa pada 4th asi achienda kuHeathcliff akavigwa nemumwe mukadzi aita kuvava achishevedzera nemutupo kana uri shumba achidza ndi shumba kana chishongo achidi ndiri chishongo panapa handibvi nhasi akatasika chabvisa hembe dzese pana 4th asi achibva kuHeathcliff. hanzi chiko chanetsa ivo pachavo vaiziva zvavainetsa asi iri Heathcliff. Nhasi yandauya nayo muri yeZimbabwe murume ane mukadzi wake achigara nemukadzi wake ndokubva vaita vana vavo saka iko zvinozvo mukadzi ndiye aunza nyaya ende mukadzi ndiye ari kuchema nemashoko aunza. Mukadzi uyu ndiye aenda kubasa, murume aende kubasa. Mukadzi anoti murume ndiri ndinopfekedza, chikafu ndiri ndinotenga, rendi ndiri ndinobhadhara, ndakutopinda mu2 years ichiri murume wangu inyaya yekuti panongonzi baba varipo apo asi hapana zvavari kuita. Ndakazvigamuchira kuti nguva yake yekusevenza kana nguva yekuwana mari ichauya nokuti pandakatombomuda mari yacho anga nayo. Saka handina kumurasa nokuti ndibaba vevana vangu murume wangu. Inzwai pazoita nyaya muri yeZimbabwe. Paita nyaya ndipe kudai amai ava vanotori mabhizinesi twavo. Baba vanochena everyday zvekuti kana mukaona vachifamba apa but mbiri yaitwa nababa ndeye kukombisa umwe vakadzi asi mari vanenge vakaisa muhomwe nemabhizinesi anenge achitwa hazi avo ndeye mukadzi. Ndokubva vaita imwe nzvimbo inotengeswa machips ndobva vatsvaga musikana webasa, musikana kutengesa machips. Musikana uyu ane 3 weeks ari pabasa akatsvagwa nani musikana uyu naamai kapane business. All right? Ndobva tanga kushanda aripo ipapo ari mukati mekushanda mukoma kebi baba ndokutanga kukonza musikana uyu. But vaisa threat kumusikana yekuti kana waramba kudanana neni rinobva rapera basa rinobva rapera. Kusvikira musikana abikiri machips bamba anobikira kunonzi kudhasti. Kana nditora nyaya padhasti ndiri kukumbira kufambidzana nemi vagari vepa Heathcliff padhasti. Nyaya dzenyu dzawandisa dzekuputsika kwemisha kutorera madzimai but muchishora panzvimbo 1 vamwe vacho hamuchatovaoni kumabasa ipapo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeniwo varoya vana piro mumba iwe madamu watsvaga musikana webasa. Icho kwadi ari kubika machips achitengesa ende machips chikafu chinofarirwa nevanhu. Right. Ari kufuraya achimiramira ende munhu wese anoshanda kunobikwa anofanira ari smart achionekera kureva kuti sisi vaita sei vaionekera. Mukoma ava anova ndiye muridzi wemukadzi uyu ari musikana uyu akazofunga kuvhura rimwe branch. Shona yandawe naye futi mukoma KB yekuvhura kwebranch iyi ndiri kukumbira unisati ndapedza nyaya iyi mukoma KB kuti madzimai vakaroorwa vane varume vari kugara mudzimba shona yekuti kana mamwe madzimai vachiti ndakazovhura rimwe branch zvinorevei. Kunyange vamwe vanoziva vakaroorwa nevasina kuti shona yekuti ndakavhura branch mutauro uri kutaurwa zvinorevei. Handisati tatukamira mukoma KB
kuti vapei namba vanayo kuti kana kwanzwa madzimai achiti ndakazovhura rimwe branch vari kurevei mutauro iwoyo unorevei mabranch toza zvinoenda kuti munhu angane imwe kambani kugokwe asina kunovhura imwe kugweru ari kuvhura mabranch asi pairi kutaurwa nemadzimai kuti ndakavhura rimwe branch zvinorevei but baba vakazovuka kuvhura rimwe branch baba ndiwo akazovhura rimwe branch right musikana uyo akubva kunotengesa kwakwe akuenda kumba ndobva vamutevera vachifamba naye vachimuona mashure ndobva vangomuti mira apo ndobva vamira pane chimwe chikebhini so ndobva tomutevera pakebhini umu ndikutomutonzera kuseri kwekebhini manheru aya nguva iyoyo ndikutobata musikana uyo ndikutaboni naye vanhu vachibvaona vavalaita musikana anotozomumira kusvikira amai vaudzwa kubvunza musikana akabvuma akati ichokwadi ndo zvaitika pandanga chibva kunotengesa machips vangondidana ndikundibata ruoko ndikundidhonzera kuseri kwechikebhiniko ndoko vatondibata ikoko saka vanhu vatozosvika kuita sei pakati vheneka amavhura murume kuda kuti ashatamtea murume achibva abvuma zvikanzi sorry ichokwadi ndo zvinoita but ndakukumbira regerero mukadzi nyaya yake yaari kutaura ndeizvi ari kuti ndini ndinoshanda ndini ndinochengeta murume ndini ndinobhadhira musikana ndini ndinobhadhira rendi ndobva ndatsvaga zvakaita musikana webasa murume akutora musikana wangu webasa ndiye wakuita mukadzi wake zvandafunga inini ndafunga kuti musikana webasa nemurume wangu wobva vaenda zvavo but pane vamwe vari kundiudza kuti aiwa mhosva kana yaparwa inopera asi mubhaibheri mune shoko rokuti chinhu chimwe chete chinogona kunzi mudzimai ngaarove pasi nenyaya yekuti aita bonde nemumwe murume asina kumuroora nhasi zvaitikira kumurume ini ndiri mukadzi ndibatsirei ndini zvese kuti mwana ande kuchikoro ndini kuti iye apfeke ndini kuti pamba pabhadhiro rendi ndini musikana webasa ndini but iye nyaya dzake ndedzekubuda kunze akatombobuda kunze futi akadzoka pamba aende kuti nemumwe mukadzi nhasi uno atora musikana webasa dai ari mumwe munhu musikana webasa here saka ini nebasa handikwanise kushanda ndega ndofanira kutotsvaga munhu anondibatsira ndichatsvaga here mumwe musikana webasa ndofa here nebasa nekuti murume wangu anotora mumwe mukadzi ndoita sei pakadai mudzimai wemurume uyu ndiyaunza nyaya alright ndisati ndapa mukana kuvateereri manyama kuti vatipe pfungwa dzavo mubvunzo umwe uri kuya ndewekuti musikana uyu akatsvagwa nemudzimai uyu aita basa rokubika nokutengesa machips pakakandwa shoko nababa ava akabvuma here anoti handina kubvuma ndaigara ndichinetswa ndichingonziwa unofanira kuti udanana nene saka yange ichiri nyaya yekuti pese pavanosvika pandiri vakandonondera mukana ndiri ndega ndozvananga chikuti wakazoti kudii ende pavakasangana nepa nhandiri 1 ndiri mukati mekufamba ende vakazotivheneka handirakumbozoti vaibva kupi saka pavakandidhonza ndanga ndiri pakati pekuti inini dzimwe dzenguva ndigona kungonzikana ndikaramba pamwe basa rakutopera nekuti basa ndairida havana kuita bonde neni nokundida asi vakandiisa mukona nenyaya yekuti basa rinopera asi handira kwabvuma right baba Isabel nemamwe mashoko muri kuti baba ava murume uyu akamanikidza musikana webasa kuti vasangane kana chichaura iye kuti hazvina kudanana kunyanya kuti akamanikidza akaendere kunoripota kumapurisa kunoripota kumapurisa ine nyaya yekuti izobuda yakatanga nemudzimai saka mudzimai ari kuti ndakuda kusiya murume asi kune vamwe vari kunditi imba iitiwo kudaro but mhuri yezimbabwe pakadai sokuti ndini ndiri kushanda ndini ndomuchengeta ndobhadhara rendi vana kuchikoro nechikafu but iye ndingachimondiparira mhosva tomboti dai ari mukadzi wemunhu kwakunzi kuda kubhadharwa aibhadhara ndiani pakaipa pane nyaya dzandiri kuona dzakati wandei dziri kusimuka ibva panyaya iyi regai tinzwa vateereri manyama kuti vanoti kudini asi baba Isabel kwanzi nasivisiwo masvivi kwanzi murume ibhuru anombopiwa mukana ende akamuda akadaro ngaambomusiya asi akazviteke piri munhu kumba kwavo hakasike kutangaka mudzimai kuzounza nyaya kuti muti kureva kuti zvanetsa zvatsokororwa handiti akakudza baba Isabel zvikanzi akasike kutanga akambozviita ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima anoyika iro paka yei papa chandapinda chiri pabhindura chinorwadza chinosuwisa chiri kundisuwisa ndechekuti mhuri yezimbabwe munhu wese akaita mwana wake panyika anofanira kuti amupe basa rokuita but kana amupa basa rokuita ngaamupe basa kwaro kwete basa risingaitiri kugamuchidza mwana chipo chisina kunaka kana kudzidzisa mwana kuba kudzidzisa mwana kuita mabasa asina kunaka nyaya iri pana pamukoma KB inyaya yokubhindura pane pamwe pamusha pakaitika rufu pamusha paitika rufu
munhu akafa munhurume baba vane makore angana 68 years dzokuberekwa vakasiya vana vanokwana kuita ivo 6 plus vana 2 vanga vasikopamba vari kunze. Asi vana ava baba ava vakunofa vakataura vakati izvo mudzimai wangu handisi kuda kukurevera nhema kana kukuvanzira kana ndafa inini senguva yangu yakukwana. Ndine vana vaviri anonzi nanhenge mwana ava ndakamuita nemukadzi anonzi Nenge, mwana uyu ndakaita mukadzi anonzi Nenge, uyu anonzi Nenge. Kana vauya pano vagamuchire vana vangu. Zvikanzi nemukadzi baba amutange kutaura zvamuri kutaura izvozvo nokuti nguva yandiyaMwari. Mukadaro munondirwadzisa munondibvunza chikonzero kana makutaura nyaya yekuti makutogova nekutaura zvinhu zvekuti muratidza kuti muchafa munenge makundikanganisa. Zvikanzi handisi kukuvanzira kutonga ndikwaMwari ndiri kuita dzimwe dzenguva zvinogona kuitika asi zvandiri kuona ndokwazvakuenda. Baba vachibva vafa. Baba vafa kudaro mukoma KB. Vanhu vakati havana kunzwisisa chikonzero baba urwere hwanga vainawo hwanga usati watarisirwa kuti wakunosvika pakuita sei pakuvatora. Zvikanzi nevamwe itai kuti vatakurwe vaendeswa kumochari. Ndobva vaendeswa kumochari. Vaendeswa kumochari mukoma KB. Inde chakano chokwadi chekuti munhu aita sei munhu afa. Vachiri kumochari mukoma KB pachibva pabuda mhepo yakabuda pane umwe mwana yakabuda iri mukati mekushevedzera mwana anove muzukuru mwana wemwana komana wewamwe baba vakaberekwa pamwe nebaba vafa asiri uye afa. Zvikanzi mukangoviga mufi uyu waita senge mhepo kana kuti mudzimu wana baba wevanhu ava vakafa kudhara ende baba ava mhepo yabuda pamwana yakafa baba ava vakafa mwana uyu asati atozvarwa. Maybe patori ne 12 kana 13 years munhu ari kubuda pamwana afa asi aitaura rondedzero yekuti kuti muzive kuti ndinani ndasvika pano ndichakudzai zvakati nezvakati homwe yandakagara yanga isipo pakaitika zvinhu izvi. Saka ndakuti ndikuzivisei kuti ndo zviri kuitika ndakuchikuzivisai. Mufi afa uyu mukamuviga musina kubvisa pini iri maari. Pini munyama make mune pini irimo. Pini iyoyo ichabaya vanhu vese nokuti munhu wese ari kufa anenge aine pini iyoyo. Afa nenzira ndiri kutaura panapa munhu anenge ane chii anenge ane pini. Saka mukasabvisa pini iyoyo mese munokuwara. Vanhu vakati tingaenderi kutora munhu kumochari. Wanzi tamutora kumochari takutonoviga tikaita mazuva nemunhu mumba even kumadzimambo kana kuchera guva mukasaviga munhu inenge iri mhosva. Saka ngatichitanga itafamba tinzwe kuti pini iri kutaurwa pano. Vakazama kutaura pane mwana uyu kuti mhepo iripo itaure kuti pini iri pai. Ndiri kutsvaga pandoda kuti zvigobudira but endai munotsvaga vabatsiri vakutungamirire nokuti ndiri kuvharwa. Ndikada kutaura ndiri kuvharwa. Saka endai kuvabatsiri vakwanise kutivhurira rodhi panapa tiwane zviri kuitika. Ndokubva vafamba 1 ndobva vaenda kumubatsiri zvikanzi svikai musvike muite zvakati mumba mairora mufuwi uyezve endai kumochari moita senge muri kunoratidzwa mutumbi muite zvamuri kuita ikoko kuti mukwanise kuti zvikanzi izvo zvamuri kutsvaga izvi regai ndikuudzei baba vari kumochari ava munhu akatumwa kuti avauraye ndini. Mwana wemukoma ari kutaura wemufi ende mwana uyu akura sei 7 years ari mukomana ndiye ari kutaura. Inzwai mufi nemwana ari kutaura baba vemufi nababa vemwana ari kutaura mukomana nemunen'ina nemunhu akazotaurwa nemwana kuti ndiye anondituma kuita izvi mabrothers vese mukoma nemunen'ina mukoma afa mwana akabudirwa mwana wemukoma wemunhu afa achitaura munen'ina wavo vese kuti izvo munhu afa uyu ndini ndinotumwa. Nengi paakafa ndakatumwa kuita zvakati ndini ndakamuuraya. Nengi paakafa ndini ndakatumwa ndikamuita zvakati achibva afa. But vese vanhu ava pavanofa ndinotumwa kuvaita ronda. Paronda pavo panenge paine pini. Mukangomuviga ine pini iyoyo painodzoka kwandiri iri kureva kuti ndakutopiwa zita remunhu akuendesirwa pini iyoyo. Unoendesa sei kupini? Kana uchifamba ukadonha ukangokuvara kana kurohwa nechitsiga ukangokuvara ukangoita ronda chete pini yapinda. Munoita sei? Ndinenge ndine mazita andinenge ndinawo kana mudarega ndikukudzai. Uyezve zvandoda kuti ndikuudzei ndezvekuti pamunhu wega akafa aine ronda chingave chironda chekuchigumwe chigumbu kana cheruoko chigumwe ichocho ndinacho izvozvi akachitira sei? Ndoda kuti ndigokuratidzai
vanhu zvikanzi mwana ari kurwara njere anogona kuti pesanisa ndobva kwashedzwa mubatsiri wezvo kanzizo no problem mwana asi kurara ndoda kuti agokuratidzai zvinhu zvacho ende mwana achakuratidzai ndobva ataura mukoma KP akati ndoda kuti ndikuratidzei mazita evanhu vane zvavanoita mushure mekufamba usiku vari murudzi rwedu kwete vatorwa ndokutanga kutaura mukoma KP achitaura vemufamily akati vese vanataura vamwe havana basa asi ndoda kuti ndikuzivisei vanhu vane chokuita parufu rwemurume uyu asi hatina kutanga nhasi vamwe 4 nengi ndo vatakaicha titese nevanhu vandiri kutaura ava asi munhu aindituma ndibaba munini anove ndiye last born mumba medu uyu mukomana wacho mukoma KP 27 years bamunini vachona saka iko zvinozvi ndine bepa randinaro rine mazita evanhu saka iko zvinozvi pamazita andakapiwa kwasara 6 ari kumberi 6 kana yapera ndo pananzi ndinozopiwa rimwe bepa asi vakati izvo ndinozokupa mamwe mazita ndokunge mwari vatini ndichirarama baba ava vachibara kutora mwana wayo kumusumudza kuenda naye zvikanzi hamana kwamuri kuenda naye mirai naye shedzai sabhuku ndobva shedza sabhuku so mwana uyu bepa raakataura kuti bepa ndinaro parakawanikwa pacho mukoma KP chimbuzi yachacho kuti bepa rinenge richimbuzi chakaoma chiya kusaiti nekusaiti plastic rovhareswa pakati kunhuhwa kunoita mweya uya uyu nguva yamunoti kunhuhwa zviri kunhuhwa zvese muchitaramuka zviyazveka nimi munotaramuka amukwanisa kusvika paari varidza wisi ndinokwanisa kuinzwa then mondiudza kuti patiri kuenda ndeapo but patinoenda ikoko ivo havapindi parovanzi vanomira kunze vonditipinda asi kana ndichizviita inini kune vanhu vese vakafa ndiri kukumbirawo kuti dzimba dzakafa idzi ndiani vasina kumboita 2 days before kana kuti 1 day before vachinzi pamba pavo paonekwa chimbuzi but vasizvari chakaitwa nani ndindirenge ndaita wanzi mangochiona chete munhu ari pamba ipapo hararami zvigunwe zvaitaurwa nemwana uyu kuti ndinazvo zvakawanikwa here akatozonotora chimwe chinenge chidende changa chine zvigumo mukati but zvigumo zvemajika zvanguo zvinenge zvibhonzo zvakangomira kunze achitotara nemazita kuti ichi ndechanhengichi ichi ndechanhengichi ichi ndechanhengi baba vemwana manje mukoma KP vanova ndivo baba vemwana vanga vasisina kugadzikana zvinoita here vabereki kuti munhu ane vana vake uyu ane vazukuru anotora mwana wangu inini achimushandisa izvi kwakutora demo pakaitwa bata munhu mukoma KP pakabatwa munhu pakaguma pashedzwa vamwe mutemo vari munzvimbo kuti uyai kunoku munhu angatora here mwana wangu kumba basa rakadai so grade 7 ende mwana uyu mukoma KP undururani neusebhunu hwaari nemamwe mashoko aanotaura kare pari pane vanhu anogona kuti muchitaura nyaya dzenyu anogona kupinda pakati otaura shoko rekuti munoti shoko rinotaura nemunhu mukuru but ariye but riri rechokwadi zvokuti munomutivha panapa pane vanhu vakuru but munosara muchirishandisa shoko iroro mariona saka iko zvinozvo mubatsiri akati ndakutora mwana uyu kuenda naye ndinoda kumubvisa mhepo yaakapfekedzwa nababa ava mwana uyu atori mugurupu revatakati chaasati aziva ndechekuti anofanira kuti aende ega ari kushandisa zvikunzi nhasi uri kuenda kwakati nhasi uri kuita zvakati ende pese kwaanoenda anoenda nababa ava but regai ndikuudzei munhu afa uyu atumirwa nababa ava nyaya yakaitika ndegejo rakashayikwa kumunda baba ava vakabvunza kuti gejo rangu ratorwa nhari gejo rakabiwa nababa ivava vanhu vantu vatuma munhu kuuraya gejo ritori mumba mavo endai mumba mavo munoti gejo harimo mukadzi vakabva simuka zvikanzi chokwadi gejo riri mumba riri mumba munhu afira gejo rake so nezuro ndo paiterwa nyaya yekunzi mutumbi urida kutorwa but baba vemwana vari manje wemwana ari kutumwa zvikanzi musati matora mutumbi tine nyaya dzoda kuripota panapa kumapurisa pane nyaya yekubiwa kwagejo kana raonekwa riri mumba ngarivhuriswe dhuketi ndobva vaenda mumba gejo rikawanikwa kuchibva kwavhura dhuketi baba achibva kuti ndoda kuvhura nyaya yangu ini yekushandiswa kwemwana wangu so vanga vachigara pasi nomwe mutima uchida kubvunza kuti izvo yekomwana wangu handisani naenda kumapurisa but nyaya yekushandiswa kwemwana wangu panyaya dzakafanana neuroyi ende mwana ari kutaura ega ende zvaataura zvimwe zvachona gejo raoneka riri mumba chokwadi ende masevani vari kutaura ichokwadi ndo vakafa ende mweya uri kugara pamunhu uyu mwe wachona ndewe vanhu vakafa vana vasati vazvarwa inovhurisika dhoketi here nyaya ishi right mubatsiri akati kudini nenyaya yekuti pini iri pamuviri wemushakabvu ibviswe pini yakatonzi inofanira kuti panouya mutumbi ndoda kutumbura pini iyi ibviswe ende mwana iyeyi ndiye achabvisa pini iyi anotoziva pairi sekutaura kwaari kuita ndiye achabvisa pini iyi nokuti ndikabvisa inini munoti pane zvandaisira
mutumbi wakafa ende chokwadi munhu uyu kwanza ane ronda pachigumwe saka mutumbi uchiri kumochwa uchiri kumushwana asati avigwa muchakafu asati avigwa muchakafu ibhindura vamudiki vane 27 years ichokwadi ndiwo vari kushandisa mwanakomana uyu asi baba vemukomana uyu inhambani mufamily baba vemukomana uyu inumber 3 akafa ndiye number 1 ndiyo number 1 ya pakaipa machinzwa chekubhindura vadiwo vateereri paka marondera haniriya simudzampata tirove pakadzikadzika haniriya simudzampata tirove pakadzikadzika simudzampata tirove pakadzikadzika haniriya simudzampata tirove pakadzikadzika haniriya simudzampata tirove pakadzikadzika haniriya simudzampata tirove pakadzikadzika haniriya pakadzikadzika semudzambata pakadzikadzika semudzambata pakadzikadzika Almighty is fighting for the pizza the pro. Fana tu sipekeshana mtulaima. Jumanda wakachwemba kibinikias. Jumanda wakachwemba kibinikias. Sepide tu hora mai. Daniel Roshuburi pinifo. Daniel Roshuburi pinifo. Wakachwemba. Wakachwemba. Sipide. Walomaitia. Daniel Rosh. Daniel Rosh. Rigiti vu marondera chiri kuti kudini icho kwadi muri yaZimbabwe katira mukana kuti muri yaZimbabwe nyaya kaitika mukati menzvimbo yemarondera inyaya inorwadza nyaya inoshamisa marondera kune murume hanga ine mukadzi wake baba vanga vakagara muno zvakanaka vaine zvinoshamisa baba ndokubva vaita vana nokwenda kuita ivo vanotsiza kuti vatanhatu vakomana vatatu vasikana vatatu asi pavana ava pamba pasara kwana vaviri badzi mukomana 1 nemusikana 1 vamwe vakomana vakaroorwa vamwe vasikana vakaroora asi zvakaenda kudzimba dzavo pamba pasara vana vaviri baba vakabva varwara ndokubva vafa kutaura kuno kwatita muri yeZimbabwe pane 6 years baba vafa asi vafa kudaro 2 years ndopa vakazoitwa magadziro kureva kuti nguva yese iyi pamba hapana paitika 2 years ndopakaitwa magadziro after magadziro muri yeZimbabwe ambai vakataura kuti pamba pana paini ndiri kugara naka asi vana baba mukuru veukama vese uyai panapa muchiona vana venyu ropanzere iyi ndizvozvo zvadaro baba pati amai vakaita boyfriend amai vakaita mufarikani wavo ndati vakaita munhu vaitsanga naye pabati sisei ipapo Zimbabwe tikutukane hatisi zvadaro baba pati boyfriend yaamai ava yange yakusvika pamba ava kuti mukadzi wedu pamba apa fanira kuti pasvike chii umwe murume kana mune zvamunoda kuita itirai kunzi right boyfriend yaamai yange yachiuya pamba vana vari pamba vaitoti dead obvious chikomba chaamai ndibaba ukangoona bhozvo ndauya ipapo wotonditi baba nokuti ndiri kutamba nani naamai baba pati vakanetsana zvokuti amai vaishevedzera kuti panapa ndakasiyiwa panopamba panoti nini chenyu vana ava kana vakarwarira pano ndirogona kuvatakura ndikaya navo kumba kwenyu ikoko ndikavasiya ikoko but ava vari kuti paugere iwewo panoti isusu zvadaro baba pati chikomba chakazofira mumba chikomba chakafira mumba chii chakaitika kuti chikomba chifo murume akangorwara ende iwo vanotaura vachiti anga chitori nemazuva achirwara ende anga chitori nemazuva asingauye pano nekuda kwokurwara but semunhu ane mhuri yake vaitozviti ndiri mhuri yake akauya achiti azongondiona asi achidzokera ndobva tangoti ararai mozoenda chii mozoenda mangwana munhu bvamuka akafa mumba ndobva vatumira shoko kwasabhuku vakati handikwanisi kusvika pamba apa pana nababa varidzi apa ko inini ndingauya here pamba vana baba vepambepo vasati vasvika ndokubva vati kuva ana baba nguru nababa munini ndiri kunzwa kuti mumusha menyu maita rufu vakati handizvizivi sei musingazvizivi kati isusu hatina munhu akaidaro pamba pedu tine vana
nemukadzi aripo pa wamuri kutaura kuti bhosho ndiyani itai mukadzi wedu atiudzi mukadzi kuti anovaudza ari kuremera chikonzero akambonetsera nevarume avo kunzi hatidiwe muvarume pamba pachikonzero pamba ndipedu anditi mukadzi uyu akatotaura kuti nina ndidi kuroorwa handidi kuroorwa ini akaramba naka asi akati handirambidzwe kutamba nawo asi ataura kudaro achibva atikonze no but musapinza vanhu pamba apa panoti isusu yes munenge muchitidzikisirazve isusu tiri vana mhofu isu isusu tiri vana sinyoro isu ndati tiri vana chikanamina kodhewa vari kutsvakei vakazopfira pamba pana chikanamina ndidhewa ndokubva paita nguva pasina vanhu vaendapo kusvikira mukadzi aita ega iye kuenda kumapurisa mutumbi ukatorwa uchibvaiswa kumochari mukadzi kwakuchiendesa shoko kuhama dzemurume uyu yeti murume uyu mukoma KB anobva kwarusape atori nemhuri nemukadzi waikoko iyi yanga iri girlfriend saka murume akafira kumba kwegirlfriend mukadzi uyu akati murume wangu afira kupi sei muchita afira kupi sei muchita afira kumba kwenyu zvikanzi murume uyu ndaitofambidzana naye nini mukadzi achibva ati hama aendesa shoko kuhama dzemurume no wapurosei ari murume wangu ndiye ari kunzi afira kumba kwevanhu kana mapedza kutaura nenyaya yake mozondiudza so hama dzemurume uyoyo dzakanyarara dziri kuti idzo kune mukadzi uyu iwewe sei hama yedu yakafira kumba kwako tisingazvisivi tiri nyaya inobva kumapurisa kuti anga achirwara here angaita sei nokuti hazvizvizive mukadzi uyu ndobvaudza mapurisa kuti no kuti inini kuti chinochibuda mumochari ndini ndakasa chitunha nezita rangu inini ndofanira kugara pasi nehama dzemurume uyu kuvaradza chitunha chavo vagochibudisa hama dziya dziri kuti isu hatisi toda kutanga taona makadzi kuti hama yedu yairwara here wasaika nei vari kumubvunza kwemukadzi uyu kwakafira munhu daro so nyaya iri pakati pemukadzi uyu ari ega mutumbi uchiri kumochwari hama dzemushakabvu dziri kuda full detail zvakakwana kuti havasi kuramba ti hama yavo wongu hama yedu but afa kwafira ndekupi iwewe ndiwe ani nekuti pakati peukama wedu wese hatikuzive kusanganisira mukadzi wake watinoziva ndeuyu ndiye mukadzi wake uyu ndiani aunza nyaya kunational FM ndiye mukadzi akafirwa nemunhu ndiye ari kushevedzera achiti ko inini ndikakombiswa nemunhu zuva raandikombisa kana ndamuda anenge atori murume wangu pazvese here kauti ndokwazvinotangira akafakwa nekuda kwenzira yamwari imhosva yangu here baba Isabel yaichakanyanya apo pamba pari kugara mudzimai uyu hama dzemurume dziri kuti susu tanga singazvizive kuti ungo nemurume atizvizisu wedu akafa ende takatombotaurisana tikati kana mune zvamunoda kuita semwana mudiki mune kodzero muri mukadzi dzimba dzekutenga dziriko mukabuda kunze kwakati munogona kuzviita asi musazviitira pano right mukati handimanikidzwe nhasi hamamanikidzwe ka nyaita asi pamusha pedu hapana rufu ndiani afira pamba pedu Kelvin kusikwenyu Kirati ari kutrenda nsiku zino na kanyumbo kali kushupa kanchamara kuti tani hanzi kuti ni baba Isabel